pamba ndipo apa pakatengeswa nehanzvadzi yangu namukoma isu tisingazvizivi. Saka zvinhu zvese zvamuri kuona izvi zviri apa izvi takazoinvictwa nemapepa akabva kuChipinge neanga akatengeserwa anonzi Ernest Porusingas. Asi nyaya yacho yanga iri kuHigh Court nekuti kumashure takamboendesa nyaya yedu kukoti kanzi imba haitengeswi nekuti family house. Saka takazoshamisika kuona kuti imba iyi yanga yatotengeswa namukoma wedu nehanzvadzi pasina ruzivo rwedu kusvika pakuzobuditsirwa zvinhu zvezvizvi. Zvinhu zvakutokwanisa 4 months tabudiswa mumba kwekuti tiende hatina, ende zvinhu zvedu titobatsirwawo kuma next door ndo kwatiri kutobatsirwawo kuchengetwa nekudini, asi zvinhu zvapana pazvakakwanisa kuti zvinge zvichienda. Tine lawyer riri kutibatsirawo panyaya reku-illegal resources. Wakagadzira ma-heads of arguments kuti nyaya isitwe before judge. Saka ndo process yese ichiri kuitwa, asi zvinhu zvedu zvitori panze. Iye wacho akatenga akazotsvaga vanhu vakatsvaga kuti vambosana kugara. Vane 2 months vauya. Saka vanhu ivavo vachingoti threatenawo pamwe pacho kuti bvisai zvinhu zvenyu, vamune huku dzangu dzaigara mukati momunhu vakatoti tidzibuditse. Saka izvozvi zvinhu hazvina kutombomira zvakadai. Yakatanga kunaya, takabuditswa musi wa24 November. Mvura ichingonaya, zvinhu zvakanaya mukatarisa idreni, zvinhu zviri mudreni munerera nemvura. Zvese zvapasina chinhu chiripo. Kubva mvura ichingonaya, zvinhu zviri kunaiwa. Plastic takambotenga rari chi3, zvinhu zvichitongotsva nezuva. Plastic kusvika rakatoora, izvi zvapasina plastic rakutongobva. Iyi nyaya yakaenda kuMutare Magistrate Court ndeve anti-corruption vakasunga anonzi Jeremiah Martinez, aiwa executor akazoiswa naSandra naAtwe, isusu tisingamuzivi futi. Uyu akazongoiswa, takazonzwa kuti pana executor anonzi Jeremiah Martinez ndiye akazogadzira zvese mapower of attorney nema-security waivers, achiti isusu tasaina vachishandisa masignature edu eforgery kuti tizitawirirana isu tisina kuwirirana. Saka ivo vakazodaidzwa neku-anti-corruption vakaenda kukoti vakataura vachiti Atwewo ndiye aiuya nemadocuments akasainwa kudhara. Talent naShailini havana kumbobvira vasaina, asi Atwewo ndiye aiuya naCommission akazokomishina inonzi consent to sale. Akaisa chidhindo achiti vana ava vakauya vachidhinda kuti vatori pamwe vachisaina masignature avo, ndikadhinda vanga varipo. Asi ipapo akazotaura kuti hapana munhu anga aripo, aya madocuments akangouya namukoma wavo, ndikazoisa chidhindo changu. Saka nyaya iyi iri kuzodzoka mukoti musi wa30 March. Next door yavo takatoona kubva musi wakabuditswa kusvika izvozvizvi kuti zvinhu zvavo zviri kutoparara. Pese parinaya mvura, zvinhu zvese zviri kuafektwa nemvura, plus nezuva parinobudawo zvese zviri kuafektwa, plus vane wana pekugara pacho zvazvisina kutombamirawo zvakanaka, zviri kutoparara. Zvimwe zvazvitori zvinyowani, zvimwe zvisiri hazvo, but totoona kuti property yacho haisarina muna musheba. Ini nhangu vanokwanisa kuvabatsira dai vaiwanawo kana kuti pekumbogara izvozvizvi, wawana pekugara pavo nekumbovatengerawo zvinhu zvavasisina zvakaita semablankets, havasisina pekuti vafuge. Chero izvizvi tikati June asvika havana kana pekuti vanodzirwa vari, plus vana chikafu unonga wadini, unonga wasisitorina. Saka dai paikwanisa vanhu vanotovabatsira, vaikwanisa kutovabatsira nezvinhu zvakadaro.